Mukwasha. Pane vana vangati? Ana mukadzi wacho. Tanga kuroorwa here mwana wako? Unopiwa mombe 3 youmai yodanga yemasungiro 3 ne 1500 taura. Taurisa. Asi nhau yandinayo ndeyekuti inini ndatoshamisika ndiona samunhu ndizviuya nezvekuti inini mudzimai wangu takanetsana sisi tanetsana mudzimai aenda kumba kwavo shoko rakatanga kudzoka kwandiri nderekuti anzi nababa uya utore mwana wako vanotambira inini chete pasina mwana wako ndakati apo kuti zviite sei mwana ari kuyamwa Mukadzi wako aripo here? Eh, ari Ari ku? Zvikanzi ndozvataura nababa. Uyai mama. Vanditi ndinodzora ndisina chi ndisina mwana. Ndikati ko nechikonzero chei mwana ida achiri kuyamwa. Nditi nyaya yemwana ndiyo here yakamboita kuti ndiende kutanga tikambonetsana. Chinonge mandiudza kuti kuti mwana haazi wangu ichiri mimba. Dzamara zvinezvi mwana uyo apo makuti tese kusvika kukaita mwana uyu ndiani akasvika kudai kudzinza kwenyu mwana haazi wani haazi wangu. Handina kumboita hasha nazvo. Shuwa ndakatambira mwana ndikagara ndomuudza. Dambudziko rako riri papi chaizvo? Ndini mwana haazi wangu. Ndori pano dambudziko rako. Asi takanyaya dzatikanetsana nemadzimai angu asi dzakazobuda mushure mungu waenda kumba. Yatikanetsana nenyaya yevachibhedhedhura mari mari. Okay. Saka apa muri mese? Apa tisi tese. Mukadzi wako unomuda? Pindura mubvunzo, mukadzi wako unomuda here? Hauchamuda, murambe. Murambe. Mpe gunguro ma. Tingawanze ngano zvese ndozvanga zviri. Anzi handichakuda. Saka unorooriwa. Vakomana ari kwana singa. Apo. $2. $2. Enda unosaina pfuma yatataura. Tapedza. No problem kana dai wanga wakasimudza. Eh chiiko? Pamusoro changamire, zviri kutaura bamuna zvota zvakanetsana nemanebo akunyepa. Vari kuti ivo vakandifonera musi wa 25 November gore rakapera vachinditi uyu ndiye akandifonera anditi sisi ndinofamba sei kana chiya kumba kwenyu ndogara unotora ndobva ndati ah ko uda kuya kumba kwangu kunoitei iye wakabva kumusha manje manje munhu ngagare kumba kwake akanditi ah iwe ndinoziva ndinofamba sei ndobva ndamuti ko iwewe kunditi ndofamba sei bamunini vari kupi kanti bamunini wakuda panze ndandotaura nani nabamunini bamuzvishoko vangu vakauya ndobva ndataura navo akanditi maiguru udze munin'ina wekuti anofamba sei ndati nyaya yacho imbori yei zvikanzi anozokudze kana achinge auya kupi auye ikoko zvisho zvikanditora kunetsa ndondaziva murume wangu auya pai murume ndobva ndamuudza zvikanzi ndondamuti iwe unoburukira pana 40 ukaburukira pana 40 ndandichiutura papi ipapo bamunoko vati ari kuya asina foni kuti anza kwamubatira mameseji indokushenda kuharare kunotora munin'ina wangu akapiwa mari yekugumira mutauni yekumba inge Haisi gui. isingakwanmutora mutauni Haisi gui. ndobva mameseji haakwanisa kutora mameseji Haisi gui. kubva akazoita 26 November kuzosvika izvezvi atori kumba Mameseji anga ari anzi ndiye boyfriend muina wako. Eh, Muina wako ndo. Saka uyu akaita chipfambi. Eh, ndozvakataura. Zvaakaita chipfambi uyu akadii kukwira dare ndabata pfambi. Singazozive. Saka pauri kuti toita sei? Handizivi hangu shanga tiri kumbira kubatsirwa nekuti zvakuta zvimanyaya emalebha izvo izvo zvasizvo zvakakumidza kumba. Okay. Saka mwana ari kuti asi wake. Ya vakambotaura kudaro vachinditi mwana ari kunoti yakatangira panyaya Alright, yeChristmas. ngatitaure zvenyore. Kana mwana achinzi asi wake, ngatiende kuma DNA test. Manzo. Ini mwana ndakumuramba ndakangoudzwa handina kuzvipikisa ndakaudzwa kubva ndichiri mimba kufara nemumwe wangu Amai taure tauna masimba. akati usafarise mimba inogona isiri yako Taure. Eh. Chokwadi chitaura hangu kunzi akaudzwa kunzi mimba haisi yako. Yakatanga iri pamimba chinzi usafarise kuti mimba ndeyako pamwe inenge isiri yako. Muroora wangu akamboenda kumba kwavo, takateera kumba kwavo. Takasvika muroora wangu asipo. Takasvika kuna tezvara naamai. Vakada kutirwisa, vakati mimi muri kushungurudza mwana wangu. Tateera mukadzi wedu. Vakati mwana wenyu haasi kuchengeta mwana wangu kuti mwana wainaye zvese. Zvadangira ndezvekuti ndaona kuti kune zvamugara ipoint mwana, asi ndiri kuti zvinopedza dambudziko tisati tataura zvofuma kana kuenda tombomira toti ngatiende kumaDNA test. Naiwe toenda kumaDNA test. Zvitenda chakamira, asi pane zvimwe zvinhu zvataita. Aiwa, zvino tinongokupa mwedzi chete wekutsvaka 250, right? Imi vamwe mese chibuda henyu panze, ndatopedza judgment, imbomira toenda kumaDNA test. Imi muri ani? Taura yambwe. Ndangokumbira kubvunza kwapashakataura kuti mwana mimba haisi yako. Mwana wacho ndo vanayo. Ndofunga kutokwanisa 6 kana 7 months mwana vanayo. Handiti pamazuva mangana asi Masimudzawo uri kutaura iti. Makavenyu mazvitinzwe. Sore changamire, ini ndinana yemukomana. Mwana wemushuwa akatsanangura kuti hazi mwana wangu, ndakatomboshaudhana namurume vangu apa foni, izvo zvatizivani, bwana vatorana. Ndakatomboshaudhana pafoni. Makuita zvitiri izvo. Mbomira, chimbonyararai. Simuka iwe nomwana wako. Simuka. Tarisa kuno vanhu ava nomwana wako. Mese tarisai. Tsoka yedu gari pasi. Ndobva amukurunga. Regai ndikutaureni chiti. Panyaya yedu yese haina dambudziko. Mbondida kutaura panapa mudara hamuitwe zvamunofunga imimi. Mudara hamuitwe zvamunofunga imimi. Kana Lydia unoenda kumaDNA test. Mwana ndewako. Reke tino zvatinongotarisa isusu zvausingazivi. Tinongodzoka panemo iwewe. Wazvinzwa? Zvawataura zvakanaka straight asi zviri wrong. Wazvinzwa? Zvinoita kana imbwa inonyadzisa tenzi wayo. Kana mina wako anga ari umwe fanira kumurayira kumba kwete kumurayira pamberi pamama. Wazvinzwisa? Eh. Munin'ina wangu aripindiswa kumba kuna baba, akawinzwa kwandiri. Teerera, teerera. Pazvanoda kutokudzidzisa, ndaida kutodzinga vanhu vese vandizokuudza panodambudziko. Vanhu vese chiendai panze, iwe pfuma unobhadhara. Tsvaka pfuma ubhadhare, mwana ndowako, hatingambo. MaDNA test anotokosta ko zvashata. Uda kutaura kuti kudii? Indinotaura amwene vangu, ndanzwa mushoka watauri kanzi mwana wandisiya, ndikumbirawo mari yesipo. No, no, no. Rega kutaura. Teererai munzwe. Tokwanisa kundisira mari. Teera, teerai munzwe. Now, mwana wetu tamutarisa. Tataura, tamuona kudhara kudokumba kwavo. Tatopedza. Isusu ndosaka tatokanzura yemaDNA test, tinozviziva, tine zvatinotarisa, hatitase zvamunofungira izvozvo. Tatasa kubva kutsiye dzemukomana unomasiye mwana unokwake muromo wake nopawakaita muromo wake akaita kakona akupesa akatakatarisa unotiudza kuti taona zvetatozviona. Ende toda kutaura kuti imi mamwenewo vacho imimi munofanira kuona zvinhu zvokutaura mwana muzukuru wenyu. Inini handisi kuramba changamire. Teererai, imboti teererai. Isusu tinoziva ndobasa rekutonga, tati uyu muzukuru wenyu, zvese zvekutaurika hazvina basa izvo. Way forward, kana munhu ukanzi bhadhara 5000 yepfuma kwatezvara, hakuna mhosva, kunonzi chawana pota uchiita sechiendesa. Chatinoda mudare munomu, kana takutonga pamunoona tichizotuma zvikodzi, nyaya yekusabhadhara, cheda kuti tikakutonga sanhasi pota uchiendesawo muchana muchana, uchiuya mudare muno uchibvisa muchana, hatina dambudziko isu. Pamunoona chete yangu zvikodzi bai kusanzwa manzwa point here. Chengetai murume wenyu, murume wenyu wamangwana. Aiwa, ndikuchengeta mwana ndamuka. Eh, nemuchengeta. Ndakatomupuwa akangoita nakunzi. Eh, chengetai tamanje machengetera mukangoita iyoyo kuti akure namanje, chengetai. Chengeta iwo, kana waitawo mukanoenda uchionawo mwana, tapedza.